ele como era essa coisa tipo azul aí na minha chambe ele é magento nyuti mas cheio de mãos a gente não vira na puta de gente acho como canha aí tá aí mambo na isso amanhã chica da minha cara gole não fura aí América era bom por um faro para um chato Takana mofela ndio kutoshipenza. Asi mofela chisho cha marokwe rudzi rino zvitutumadza. Mofela vamati nae mona zvinyana. Yakabita zvese mutindu una makomera. Kune shumba chikara chezvikara. Ani kokupi kwa vano zvitutumadza nekukara. Takatovanza nyiki nekupakura vakadzi kana vabika. Nekuti ndapa kaisa munyino peka ndina kumuona rudzi kune hope. Savaira zvo. Ndio dambara yero vadi vana mukotsera rakacheka nyika. Vakadzi kushata zvokusadzekeka vapo. Akusvira ndiye zvarara. Ndino riri dama ndaimbono fundika. Asato mukadzi akaipa zvokusadzekeka. Haira kuti
kupaura onyimitiro, kupaura zvomuzadza mutiro, mukatagona kudzungudza musoro, mukatagona kufuratira unokumbira, mukasaziva kapura mambari pakuri bivaranda, mai mwana mukango. Tosorana. My friends on Facebook, ngakumire Facebook. My post on Instagram, ngasazosvika kuinbox. Mumastreets, mushazondipa mastreets, mastreets kumba, mai mwana mukango. Tosorana. Nguva dzino mhana saka regai ndikupei mashoma kupedzisira. Ndichati mumba mamai guru. Tinoziva zvinowanikwa kuti munhu anogona kuonekera zvakanyanya kudzoko. Tikazoenda kumba kwenyu mai guru, mumba macho muchinge mumwe namuguru kana kunge nhandare musina kana chunhu kana kunge mune zvunhu but musina chirimo. Saka regai nditi mumba menyu mai guru. Hamuna chirimo mumba mamai guru. Apa ndovega pamurume deno vari paguru. Ona because God this guru asimba muchinge mumwena muguru apa ngarikagwe kabhora. Munoti ndinoreva vari kurere ivava vakanditarisa. Hamuna chirimo chirimo chete chamisa kurongedzeka kwemba yomukadzi rifungwa mashaikwa chirimo. Apa kana musina chirimo ngarikagwe kabhora. Handi nhandare rechero vemagitare uyu haiti tandare. Hamuna chirimo mumba mamai guru. Ndotoripidza nzvimbo zvinovanzigwei nhai mai guru. Dendo pasi maigara chimwe chete asina mukushanyira munongoshanya mai guru. Uone sofa renyu, sofa yero rakasara panhaka yese kuru raidiwa nemuzukuru. Mukoma akazozi ndo mukomana mukuru. Apa mubhedha kuti denga dzichiseka ndiyozi kudenga. Kuvata makati moriyo pakati makati nenga makumbo mudenga hatinyari. Garikakwebhora mumba mamai guru. Hamuna chirimo. Mamai guru chionai manje kitchen unit apa china unit nokuti kubatana zvichina television yakosara tele nokuti vision apa china hao mashura ina green kudya ipo nai mai guru dzara hedzo dzekiti chitimba kiti kubata kuchiri chinenge musoro wabhanichoga ewatinari arikapi bora saka my last poem tobataerekana zvanhasi. Just chico, don't chico. Let's send this guy to the first guy. And this guy is Zaka Zoita Chinomona. All right, check it. Zaka Zoita Monomona. So, come on, work at the moment. I am it. The band bat. And the Lord can own. Then you want to worry about how we know which is so far away from the Pachis. Mazuro Pazla, here you watch any matches. Zaka Zoita Monokuna. Mota taingodzionera kwapa mukuchivanzi. Pano yakavia ichidonzwa ipapo handivanzi. Asi katuna bhamwana mai zvakazoita munukuna. Inopota mavhiri emberi chete esuro kuti uramiswe. Atongurura mana kutsvagira kutsvagira mavhiri mota yotoenda. Gearbox indani unifano wangu asi inobuda crankshaft chete. Hinji iri kuzongesa mapiston takaenda takaenda. Malights kumanobatanidza zvitambo akabaka. Ndozva takazoita mufano izvi navamwe musadadigwa. Ndiyo patatanga kuseka kwa kuma neipi jikajongo useka na emu anamai kukura nzira na mamu msadani kwa kumfaro se zaka zoita munuku na asumu kazuwa moti toita sei enani wemashingo kudu nzira kupere kwa kuhome kwa unyepera kusamada achina na kika makwa pandomba kukachina kwendo kwende chepo kuya chumetingarema asuma shumbo ya bata nika kwa sina notibufu kupaka nika toita sei. You're a first poem around 20 something, 4. First poem. This is the guy that I'm here to see you. Goodbye, Mashiba. I love you so much.